unji yojaai ayo gangsta magas chika kumabhasi action moto amise wachano hot eyes chimbondi filano yosauro chimbondi nzwayo ayo bajela ayo striker ayo skangi apa voice nyama isabaskero ngende tarira bhero this time takabuka ese mamero anodisaiza sehembe dzemubhero amise enile iri nani pane fenile ndaitogaya kunaona family gonda izive ko ini amise enile iri nani pane fenile ndaitogaya ndaona family gonda izive ko ini vanonyembera kokofarira iwachikunyangira ndakagara ndavaonera ipapo ndakagara ndakangwarira amazimba vanenge vakanditarira apa ivo vachizvigaira vachizvigaira zvese zvandoita vanenge vakateya vagara kumaraini kuti vachitinyeya isu tiri kushanda kwete kiyakiya amustidhikazi ade kutifeya amise enile iri nani pane fenile ndaitogaya kuti ndaona family gonda izive ko ini amise enile iri nani pane fenile ndaitogaya ndaona family gonda izive ko ini mamero ndakagara ndatodabura apa wachifunga kuti ndine ndekudzidzira apa levo rangu rinenge richikwedzera aiwa ine ndichatoramba ndakahatira pavoisi nyama isabaskero ngende tarira bhero this time takabuka ese mamero vanodisaiza sehembe dzemubhero amise enile iri nani pane fenile ndaitogaya kuti ndaona family gonda izive ko ini amise enile iri nani pane fenile ndaitogaya ndaona family gonda izive ko ini vanonyembera kokufarira iwachikunyangira ndakagara ndavaonera ipapo ndakagara ndakangwarira amazimba vanenge vakanditarira apa ivo vachizvigaira vakase zvandoita vanenge vakateya vagara kumaraini kuti vachitinyeya isu tiri kushanda kwete kiyakiya amustidhikazi ade kutifeya